Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kuchanga kako kuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara ka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira inyaya Zanu-PF candidate uyo arikuda kuita MP kuchivi Central muri Zimbabwe. Anonzi Xavier maoneka kana kuti boss wages muri Zimbabwe. Uyo muri kuona rapo muri Zimbabwe vakapinda PaRally nechopa. Ndifunga muri kuona helicopter rapo yanayo hapo ndo yakaenda nayo kurally yavaita kudara mombe muri Zimbabwe. Kwavaidresa around 1000 people. Ayo vanhu vakashamisika muri Zimbabwe. Chikopokopo chisvika PaRally, mbinga yasvika ichienda PaRally muri Zimbabwe. Ngavazvapfura makaonawo zvakare rume ari kukampena kuti MP weCCC gift banda achisvikawo PaRally neLamborghini muri Zimbabwe. Aiwa muZimbabwe muradzoshandwa muri Zimbabwe, mbinga dzirimo. Azvisinei vawages pavakaita rally yavo acherera mabhoho vanhu vemuarea yake, uyezve akavapromisa kuti achazenge achigadzira maroads, akasapotawo mayouth nekuvasirawo mabhora ekuti vange vachitandarawo vachitamba muri Zimbabwe. Ndo nyaya yatata kuigirai muri Zimbabwe. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.